zariite ba kumukadzi iabomination. Ndautaura musikana anopfeka trouzi ibhinya. Ngoma Kenzo, pane video randira kukuratidza. Izakura achitaurwa ngozi kuti musikana ngaagare zvakanaka. Pane kana mukadzi apfeka trouzi ratobhinya kana kugara anogara akashata kuti akadai uzo. Taura nyaya uri bhinya. Saka iri ibhinya futi nekuti uyu anotoimba gospel futi. Imimi kuona kwenyu munozvionawo sei? Ndisati ndapindura mubvunzo wako ngatimbovhurai magwaro tione kuti Bhaibheri rinoti kudii nenyaya yauri kutaura iyi. Ukavhura pana Deuteronomy 22 verse 5 inoti mukadzi haafaniri kufuka nguo dzomurume nemurume haafaniri kufuka nguo dzomukadzi, nekuti ani nani unoita izvozvo unonyangadza Jehovha Mwari wako. Izvi ndizvo zvinotaurwa neBhaibheri panhau iyoyo. Kureva kuti Bhaibheri riri kutsinhira zvakare kuti vakadzi havafaniri kupfeka hanzu dzevarume, uyewo varumewo isu hatifanirizve kupfeka hanzu dzechidzimai. Tinomboona hangu mamwe mavhidhiyo pasocial media varume vakapfeka hanzu dzechidzimai vachiti vari pabasa. Izvozvo zvinonyangadza Jehovha Mwari, ndo zvinotaura Bhaibheri. Saka panhau yako iwewe yauri kutaura, ndinogona kubvumirana nemuparidzi wekutanga uyu. Hazvina kunaka kuti madzimai apfeke matrauzi kunyangwe zvazvo vari vaparidzi kana kuti vanoimba gospel. Hazvina kunaka. Tiri ipapo zvakare, rega ndimbokupa mamwe maonero. Ani nani unoti unoparidza, ani nani unoti unoita basa raMwari, asi uchipikisana kana kuti uchipesana nemutemo yaMwari, haasi kuitira Jehovha, ari kuitira iye pachake, kureva kuti ane mumwe mwari waari kuitira, asi achiita inonzi disguise. Handiti? Bhaibheri rinobva rati haugoni kusumira vana vatenzi vaviri, Mari nemusiki. Saka unogona kunge uchitoparidza shoko raMwari asi uchitsvaga mari. Unogona kunge uchitoimba gospel asi uchitsvaga Mwari. Anoimba gospel anofanira kunge aine chinangwa chekusevha mweya yakarasika, kwete kuimba gospel une chinangwa chekutsvaga mari. Kana uchidaro unenge uchisevha mari satenzi wako. Ende kana uchisevha mari satenzi wako, Mwari naSatani, kutsvaga mari zviri kunze kwemutemo. Munyika yatiri kurarama iye zvinozvi, ukatsvaga mari zviri kunze kwemutemo unotosungwa, kureva kuti chivi. Saka kutsvaga mari zviri kunze kwemutemo waMwari chivi zvakare. Handiti apa vaimbi vamazuva ano vegospel vazhinji vacho havachaimbira zvaMwari, vakungoimbira zvemari. Nekuti tikatarisa zvaaimba kudhara nezvaafimba iko zvinozvi zvakasiyana, kana mapfekero chaiwo chaiwo anenge atosiyana. Izvozvi vanenge vakupfeka culture inenge ichingouya that time. Saka munoti kudionazvo sezvandambotaura, vari kufambirana nematrends. Kufambirana nematrends, matrends anenge ari influenced by someone. Handiti? But tingori netrend imwe chete yaMwari, ende iyoyo haichinje. Asi unoona vanhu vanofambirana nezvinhu zviri kuchinja, kureva kuti vanenge vachitsvaga mari, kwete kunge vaine chinangwa chekusevha mweya yevatendi. Ipapo pari kukanganisika ipapo. Kana ivavo vanoimba gospel vakateerera zvandiri kutaura, vanofanira kuti vatendeuke zvakare, vatevedzere nzira yaMwari chaiyo sekunyorwa kwazvakaitwa mumagwaro. Ndo mashoko angu.